Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangooma hazvo veduwe, but tinenge tichitodzidza through maconfessions iwawawa. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvanyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndakadzidzirawo kuruka vanhu musoro when I was still very young, because kumba zvinhu zvainge zvakaoma. Most of the times we would go to bed hungry. Saka ndainge ndava kutongoenda kumasalon ndichiswera ikoko, then ndozotongopiwawo something. That is how I became a hairdresser. Saka mukoma ndinorangarira kuti rimwe gore ndakazoti ndamitisiwa. I was still very young at that time. I think kuti ndainge ndichiri kuma 17 years or so, ndobva ndazotizira paya. Saka murume wangu wekutanga pamba pacho paainge achigara painge pakaita kunge pakomboni, even though we were in Harare, but hey, paitita sekunge maitita sekunge mainge mutori muprazi. So pamba ipapo mukoma vanhu vazhinji vainge vakagarisana zvavo, patinyazoona kuti vanhu ava vakavengana. Saka inini ndichitanga kugarawo ipapo, like chimwe chikwata chainge chichida kuti ndinge ndichizorerekera kusaidi kwechikwata ichocho, then rimwe saidi zvekare richida kuti ndinge ndichirerekera kune rimwe saidi. Saka ndainge ndava kusaziva kuti zvino ndoita sei. Ndakabva ndachizotanga manje kuwirirana nomwe mukadzi. Mukadzi iyeye pamba pacho ipapo ndiye ainge achitonzi ainge atori nemari. Saka ndakati ndatanga kuwirirana naye, akabva azondiudza kuti ainge achida kuzondipa mari. So akabva azondipa mari yacho in advance. Akandipa mari iyi mukoma yainge iri $150. Ndakatengesa vhudzi remwana wevanhu nekuda $150. Akangonditi, uri kuona mwana waamai avo, ndikuda kuti kana iwewe paunenge wava kumuruka ndikuda kuti unge uchizotora vhudzi rake, then wobva wazondipa. Fine mukoma nashe, zvinhu ipapo zvainge zvakaoma. Murume wanguwo yainge itongoriwo kiya ainge akada zvake zvekuti ange achiva nebarika, but ainge asina mari. Saka ndakabva ndaona kuti zvainge zvitori nani kuti ndinge ndichigamuchira mari iya. Ndini uyo ndikabva ndazogamuchira mari iya mukoma, ndokubva ndazoti mwana uya paakazouya kuti ndinge ndichizomuruka, ndopandakabva ndazotora vhudzi rake ndikabva ndarichengeta vhudzi riya, then mukoma nacho ndikabva ndazopa amai vaya. Mwana uya mukoma akarwara akaita sekunge achafa. Right now mwana uyu atokura, atova zera rekuti anofanira kuti ange ava mumarriage, but vanhu vanotaura ivo vanoti anotoita sekunge anopenga. Paya pekuti anenge awana someone uyo anenge achida kumuroora, ndipo paanobva azotanga manje kuita sekunge munhu ava kupenga. So ndiyo confession yangu iyi mukoma nashi. Ndakabatsira vanhu kuroya mwana uyu nekuda $150 zvenyu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo veduwe, asi please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section, but tiri kutodzidza. So pakaipa hanzi ndakatengesa vhudzi remwana wevanhu nekuda $150. Tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So ndakateerera confession yeumwe mukadzi uyo ainge achiti iye akatosvika pakutouraya umwe mukadzi because vainge varwa pachibhorani. Zvinhu izvozvo zvinotoitika, and I hope kuti vanhu mushure mekunge vazoteererawo confession yangu vachasiyana neunhu uhwo hwekuti pose pavanenge vari vanenge vachida kuzviita mabhuru zvezvo zvekuti unenge uchiti hakuna anondirova ini, because sometimes munhu unokwanisa kutomurova ende munhu uya ototadza kana kutokudzorera, but there are people who will say okay, uyu I will deal with him spiritually. Mfesi uyu ndiye ainge akatondipinzawo muline, but ainge achishanda achiita zvokudzvanyiriri. Saka mfesi uyu ndikangoti kuno kuma-areas kwandiri ndo vamwe vekutanga vakatanga kuita izvi zvezvimudhudhudhu zvana Mr. D. For them it was very easy because zvavaita
vaingoenda kuteke lot, then vobva vataura kuti ivo zvimudhudhudhu zvacho vainge vazvitomborina, saka vaibva vazopiwa zvimudhudhudhu, saka vairamba vachingodzokera vachingotora zvimwe. Kudzamara muchinda uyu pandakazotanga kumushandira, iye ainge ava nezvimudhudhudhu zvainge zvichikwana izvo kuita 10. Saka muchinda uyu, even though iwewe wainge uchishanda like uri under Mr. D, but iye manje ndiye aizokubhadhara. Mr. D yaibhadhara iye for each and every trip. Hauna kana sent rawaiwana, mari yaienda kwaari direct, then iwewe pamwedzi ndopa aizokupa mari. Most of the times aikuudza kuti hey, you are not reaching your weekly targets, but waizoti kana ukatarisa ubvaona kuti kwaingawani mari ndiri kupinza, but month end yaizoti kana yasvika aibva atanga kucomplaina achiti hey, vakomana hamusi kushanda, so much that you feel very sorry for yourself. At that time mukoma ndakatombosvika pakuzviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichisiyana nazvo izvi zvekushandira Mr. D, because tainge tichidzvanyirwa naye mufesi uyu. But mufesi uyu manje ainge akandiconvinsa because ndainge ndakasangana naye pamall. At that time pamall ipapo patainge tichishandira ndopa ainge achiswera mufesi iye, saka akabva anditi izvi zvekudhraivha zvimudhudhudhu izvi zvitori nemari more than izvi zvauri kuita zvekukanya dhaka. So ndainge ndakamuudza kuti ndaitova nelicense rainge richinditendedza kuti ndige ndichidhraivha chimudhudhudhu, but rainge riri kumba. Akabva atizama plan rekuti license rako iroro ringe richizoya kunoko, ndikabva ndazoti kuna madhamu vange vachizobatisa license rangu pabhazi, rikabva razouya. Zvino rakati rauya muchinda uyu ndokubva atonditi it is fine, unokwanisa kutanga kushanda. Ndokutotanga kutoshanda paya. The first month ndakatofara because kuya kwandainge ndiri ndichishanda ndichiita zvekukanya dhaka ndainge ndichiwana 2.8 kana kuti 3,000 rands a month. Zvino ndakazoti ndatanga kushandira mufesi uyu, the first month akandipa 4,500. akati apa handiti uchiri kutotanga kutoshanda uchatoita more money on top of this money that I have given you. The following month akabva atanga kucomplain, akabva ati ye unoita sekunge munhu achiri kudzidzira kudhraivha chimudhudhudhu, uri kungogara uchingouraya zvimudhudhudhu zvangu, even though ndainge ndiine license, but license iri ndainge ndakasoritora kudhara, saka I still needed to relearn that skill to drive a motorbike again. But iye manje ainge ava kutoti inini ndini ndainge ndichitouraya zvimudhudhudhu zvake. Yet ndakabva ndazoudzwa nevamwe vakomana kuti it was far much better kuti inini ndinge ndichienda direct kuteke lot. So ndakabva ndazoenda kuteke lot kuya vainge vachitondiziva. Ndikabva ndati what am I supposed to do, neniwo ndiri kudawo chimudhudhudhu. So I did this behind his back. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazomubhohwa izvozvo. Akabva anditi uri mumero ende uri mutengesi, because paakazozviziva kuti everything had been approved and ndainge ndatowana chimudhudhudhu changu, it was about 3 months later, because ndakati ndawana chimudhudhudhu changu ndainge ndava kuavoida kuti ndinge ndichienda kumall kuya ndaingoaccepta maorders ekuti ndinge ndichienda kune mamwe marestaurants nemamwe mashops, but not mashops anenge ari padhuze nepamall apo paainge achiswera iye. So then there was this other day, because mufesi uyu iye manje anoita zvekushandisa motikari yake, ndoye anoshandisa kuita mateke lot deliveries, then ane vakomana avo vanodhraivha zvimudhudhudhu zvake, atova nezvimudhudhudhu zvakawanda. So this guy manje takabva tazosangana manje takatongoita dhuma. Inini ndainge nditori muKFC, I was waiting to pick up an order, naiyewo ainge auya kuzopick up an order. Saka akatofungidzira kutoti maybe ndainge ndava kushandira umwe munhu, ndokubva atonditi ko mazuva ano uri kumboshandira ani? Then ndikabva ndati mudhara ndava kuzvishanda ini. So patakazobuda panze aida kunyatsokumeka sure, ndokubva atoona kutoti zveshuwa ndainge ndatova nechimudhudhudhu changu chinyowani. At that time handina kutoziva kutoti munhu uyu mumwoyo make mainge matozara godo neruvengo. Ndakabva ndatongoti zvese bho. Saka ndainge ndava kutoswerawo nemamwe mafesi angu naiyewo tichitoita nyaya paya. He was pretending as if he was happy, but muchinda uyu akatosvika pakutombondihaira matsotsi. Fortunate enough manje pamatsotsi awa acho aainge akandihaira painge paine umwe mufesi uyu anobva kuma areas ekwedu. Saka iye akabva ati mushure mekunge vapiwa mari ndopa akabva azoona kuti zvainge zviri zvinhu
zvainge zvisina kunaka, ndokubva vangomudyira mari mudhara uya. So ndakati ndataura nemufesu uya ndo pandakabva ndazotanga kudzokera kumall kuya ndichiacceptawo maorder, ndichitonotora maorder, but mudhara uyu manje akabva azonditi iwewe you are invading my territory, because pamall ipapo anotopaona sekunge it is his territory. Anongoda kungoti vakomana vake vange vachizova ivo vanoaccepta vari voga maorders. So this guy was like, hey, uri kuitei kunoku, unofanira kuti unge uchirovera basa kuma outskirts uko. There was too much tension between us mukoma. But ndaingoramba ndichingomuavoida mudhara uyu. Then there was this other time ndainge nditori pafoni pangu, then a notification came. Ndakati ndaaccepta order iye manje akabva azonditaimira pandainge ndakwira pachimudhudhudhu, achinyatsokuona kuti munhu uyu kana balance anenge asisina, ndopaakangouya akabva anditi hedha, ende akatouya akatoita sekunge ainge achida kutaura neni mune zvakanaka, ndichitozama kuexplaina paya kana helmet ndainge ndisati ndatombopfeka, ndokubva atonditi kopo mukoma. Saka akati andirova kopo kudaro, iniwo ndichibva ndadonhera pasi. Then mufesu uyu akabva atanga kundirova zvibhakera until some of the guys vatainge tichishanda navo vakabva vazouya vakabva vati, guys stop it, zvinhu zvamuri kuita izvi zvakadhakwa. So akabva azondiudza kuti ainge asingachadi kuti ndinge ndichizoshanda pamall paya. Ndikabva ndati paribo mukoma Nashi. Ndakazoti ndadzokera kumba ndainge ndakakuvara, ndakazotoita futi mazuva ndisingakwanisi kana kushanda. So mudzimai wangu zvinhu zvokuti zvakabva zvamuboa, because ndakabva ndazomutumidzira mapictures ndakakuvara kudaro. Mudzimai wangu akabva ati haisi nyaya iyo, iye manje kwavo kwaanobva mudzimai wangu aiwa uko ndo kubhesi, kwatitinototi ndo kubhesi kwevaroi. Akabva atondiudza kutoti nhasi chaiye munhu uyu anofanira kutoti ange achizotorara atova muvhu. Ndikabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachinyora zita rake pasi. Mufesu uyu mushure mekunge vanyora zita rake pasi, hanzi vakabva vazoenda vakabva vazonorisungirira pamuhacha, then vakabva vazopiwa rimwe bakatwa iri nanhasi uno ndinaro kuno kuSouth Africa. Saka apo pandinenge ndichida kuti ange achimborwara mudhara uyu, kana ndichida kuti ange achimborwara mudhara uyu ndinongozvomura banga riya, then later on kana ndaona kuti mufesu uyu arwara, then ndo pandinobva ndazoridzosera banga riya. So mudhara uyu akabva azotanga kurwara, nazvino anorwara nechirwere chiya chavanoti elephantiasis, but iye manje it is not like anogara achingorwara 24/7, because inini pandinenge ndichida kuti ange achimborwara ndo pandinobva ndazoshandisa bakatwa riya. So yambiro yangu kune avo vanozviita mabhuru, aiwa ndinongoti chimboitai zvenyu, but one day is one day muchasangana nazvo. Aiwa kana uri bhuru kumagumo kwazvo unozongoroyekwa chete, sezvandakaita mudhara uyu. Dzimwe nguva haatombokwanisi kana kudhiraivha, makumbo ake awa anenge akazvimba kuita matanda. Hey vidari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangoma hazvo vedway. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndakavharwa nevamwe madzibaba uye zvekare ndikatogumisidzira ndazototsotswa henzi yangu navo madzibaba evavo. Zvakaitika nerimwe gore apo patainge tichiri kumusha, ndainge ndiinewo chikomba changu chandainge ndiinacho. Saka ndaipota ndichipinza chikomba ichi paya murume paanenge asipo. Saka vanhu vaigara vachingosuspekta kuti munhu uyo anorakidza kuti ane chikomba chete, kana mabatiro acho andainge ndava kuita murume. Ende ndo the first sign yekuti mukadzi ava kuhura. Kana ukaona mukadzi asisina respect newe, ava kungogara akangotsamwa achingoti kunyangwe ukada kuita majokes naye, iye anenge achingorakidza kuti anenge akangotsamwa chete. Inenge iri nyaya yekuti munhu iyeye anenge ava nekumwe uko kwaanenge ava kupiwa rudo, because isusu vakadzi we are very bad at that. Hatikwanisi kuti tinge tichiisa varume vaviri into our heart at the same time, unlike vanhurume vanokwanisa kutoisa kana vakadzi vaviri vatatu at the same time in their hearts. So mukoma Nashi, at that time ndainge ndava kunzwa kuti zvino rudo rwainge rwava kunakidza. Ndaiti ndiine chikomba changu
ndaita kubhega chikomba kuti chinge chichirara neni dry pasina kana kumboshandisirana protection kutsamara chazobvuma one day. Ndobva tabvisa protector riya tikabva tatanga kurara tose mukoma. Muchihure imomo ndakatosarudza kutoti ndinge ndichitofamba ndichienda ndichinouchikwa ndichida kungozvarira chete baba ivavo mwana mimba ikoti yati dhugu ndokubva yabatira. Nhumbu yakazoti yabata ndopa ndakatanga manje kuti dhu kufunga ndikati zvino zvandametiswa nechikomba ndichaita sei. So ndakabva ndazoenda kune vamwe madzibaba ivavo vainge vachiona vakazofa zvavo, but murume iyeye ainge achiona because ndakangoti ndasvika pamba pavo ndokubva vazongondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodzoka for a one-on-one session. So later on ndakazodzoka pamba pavo vakabva vati madzimai munoziva here chikonzero chaita kuti ndinge ndichizoti munge muchizodzoka muri moga. Ndikabva ndati kwete munhu waMwari, motondiudza imi sezvo muri imimi munoona zvose zvatisingaone zvinoitika mumweya. Vakabva vati madzimai imimi ndarakidzwa naMweya Mutsvene kuti muri mhombwe yekupedzisira. Ndikabva ndati aiwa ndinoreurura madzibaba kuti inini nditori mhombwe. Vakabva vanditi izvezvi handiti mutori nepamuviri, zvino kana mukada kuzama kuti munge muchibvisa nhumbu iyo ichakuurayai, nekuti ndozvamava kufunga kuti zviri nani kuti nhumbu yacho ndinge ndichiibvisa. So madzibaba vaya vakabva vazonditi vainge vachazondiitira munamato wekuti mwana uyu paya pandainge ndichazomuzvara ainge achazobuda mwana uyu akafanana kuita matwins nemurume wangu mukomanashi 9 months dzakasvika pakukwana. Ndichiti paya kana ndisati ndawacha maunderpant emurume ndaibva ndambotanga ndamatsokota nemvura inenge ndisingashandise sipo, ndichingoshandisa mvura chete. Ndobva ndanwa mvura yaya mukoma, ndaita kurara ndakazvimbirwa nemvura iyoyo because vainge vakanditi ndaifanira kuti mvura yacho iyoyo ndinenge ndashandisa kuwacha mabhurugwa ababa ndaifanira kuti ndinge ndichinwa yose, hapana kana mvura yandaifanira kuti ndinge ndichizorasa. Saka ndaiwanzokupima jagi ndobva ndazongowacha ndichishandisa jagi iroro, then ndaibva ndazonwa mvura yose yaya inenge yasara yakaita kusviba 9 months mukoma ndichingonwa tsvina ye-ex-husband yangu. Zvadaro mukoma ndakazoti ndichinozvara ndeka ndakaona kuti awa ainge ava ma1 apa. Throughout my pregnancy madzibaba ava vainge vakanditsotsa beans ameno kuti how many times ndichingorarana navo madzibaba vaya vachiti ivo vainge vachitondibatsira kuitira kuti mwana uyu ange achizobuda akafanana ne-ex-husband yangu even though vainge vasiri baba vake. Mukoma ndakati ndichingonogamuchidzwa mwana wangu nemanesi kunotarira kudai, ndakatoona kutoti mwana uyu ainge akafanana nechikomba, no resemblance at all nemurume wangu. Kana iye akazoti achiuya kuzondiona he was excited, but kungonotarira mwana ndopa akabva atongotanga kungochinja mamood. Nyaya yacho yakanetsa kani, iniwo ndainge ndisingabvumi kuti ndainge ndakamuhorera, but ndakazomutiza manje. Ndakangoti mwana wangu paainge ava kugona kufamba otaura, ndikabva ndatotiza munhu ndikanosiyira amai vangu mwana ndokubva ndatouya kuno kuSouth Africa. Ndiyo secret yangu iyi mukoma. Kana murume wandiri kugara naye izvezvi haatozvizivi kuti izvi ndo zvakamboitika pandainge ndichiri kuzimu. Ndinotongozviita hangu mai Maria vakatongorwadziswa nemurume, vachihurirwa nemurume, yet inini ndini ndainge ndichitohurira murume kusvika pakukumbira kubhega chikomba kuti chinge chichindimitisa. Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.